Matare emadzimambo inzvimbo inoyananiswa mhuri dzinenge dzichipesana kana kupokana. Mumazuva mashoma apfuura takashanya kwa Chief Makoni avo vatakawana vaine nyaya yavaitonga yemhuri mbiri dzaipesana mushure mekunge mumwe mukadzi awanikwa muchivanze chevanhu asina kupfeka. Chainyanyokatyamadza panyaya iyi ndechekuti mukadzi uyu akazoshayikira muchivanze umu zvakonzeresa bopoto pakati pemhuri mbiri. Ngatipindei mumatare maChief Makoni tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo panyaya iyi. Ndiwe changamire geregere textual ndiyadaidza mhuri yese ndikwageregere waungana munomu avo ari kuwashedzera nyaya ndeyekuti uyai kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Ndinodaira textual ndiyakatungamira mhuri yekwageregere. Iyi mhuri changamire yatova nekunatsa bhuku muchatisi kwaishe Tande. Imhuri yabva kwaTande. Taura chinzwe chichanetsa textual kana kuti vanhu vakataura vana wenyu here munhu mataura ukama wenyu Pamusoro wanokudzwa Pamusoro mambo Makoni vanokwanati mambo nakishe mambo chete pamusoro mambo sinatondikudzwa ipapo indoitwa textual geregere. Now, nyaya yatinayo ndeyamberi geregere inohanzvadzi mumhuri ari wechipiri pakubarwa ari muhere akashayika nhau yake ndetipewo mazita iwawo kuti mabhara nani kuti mauya avandiwanani Ndi Tapson Panganai, three hanzvadzi yaMary geregere. Tapson Panganai. Okay. uri tezvara here kana kuti miri yanga ari geregere ka Atakungokwari mutuku yangu sena but tiri wamuchete. mutuku kana siyana Sene muimbi. sene mutuku Unodani? Like Makanda. Hani? Like Makanda. ndiani umwe Sitting geregere angwatitetwa pane mwana wena here unoda kuti anzike ndiani chitaura henye trisita auziva kuidane watu Bataura nyaya yamiri akashayika rini? Musa 15 20 gore rine. Taurani Mary geregere akawanikwa akafa ari panzira. Awanikwa akafa. So iye anogara kusebo range, aigara kusebo range ndoko akanga aine minda yake. Isitogara kwachipomo. Togara mukore kwachipomo. Dunhu raShemuvakidzani. Saka takazofonerwa nemusha wekusebo range kuti hanzvadzi yenyu awanikwa akafa. Awanikwa uri usiku. Kuwanikwa kwaakaita pane munhu akamuona. Amuona Mary. Akamutsa, ane vanhu vakamutsa dzimba dzinokwana 3 achivaudza kuti uyai mundionerewo zvendaona panzira. Isi takazofonerwa tichizoenda remangwana racho musi wa21 takasvika Mary atotakurwa nemapurisa aendeswa kumochari. Takasvika panhamo tikamira wemusha ndiwo aitotsanangura achitoti isi takazomutswa nanhingi achitiudza kuti ndiye aona Mary. Asi nyakuona musiwo wepanhamo haana kutombobvira akauya kubata maoko. Akataka kumuona ndiani? John Piri. Ani? John Piri. Okay. Ndinotaurai. Amuona John Piri. Akamutsa vanhu vemusha
iye akabva vanhu vaungana vamusha wakaudzwa wedzimba nhatu ndiwo wakaenda pakanga paine chitunha wachibva warara wari ipapo wakachengeta chitunha. Iye akangoudza vanhu kubva aenda panhamo, pane zvese zvakaitwa panhamo haana mbobvira akaona, asi pane vanhu vakamutsa, ane mashoko akanga achitaura kune vanhu zvine waitaurwa wacho ndofunga tinawe wakaudzwa. Saka isusu pakuenda kwatakangoita kunhamo ikoko taiva tine pfungwa yekuti iye achauya achizotitaura kuti pane maonero akazviita. Saka chakazoita kuti tizosimudzirawo nyaya amashoko akabva kunani kune vanhu vakamutsa. Ndiani wacho akamuona ane mashoko atitaura kuti akataura mashoko ekuti chii? Ndiani arutaura Rusia Mambra. Denisia. Alright. Taurai. Takati takarara mudzimai wacho mupiri ndiye akawaita mapasipoti ebasikono kadhuru akati kudai muone, akati kunei, sikanzi abudai muone, ndobva patabuda iye ndobva atwara roti kuenda kumba kwake, sikanzi dzikai neroti, ndabuda pandadzika neroti, pandapinda muroti ndopandakaona murume wake akamira pakati peroti akavheneka. Patasvika pangari patati ko chii sekuti John Pete, sikanzi makamboona Muroyi here? Ndikati handamboona Muroyi ngai. Sikanzi hande mundomuona, pane Muroyi anga yakupedzisa mukadzi wangu pamba apa, mukadzi wangu ari kurwara nemusana. Ndikati kuti isusu tore chiitiko chitega tega zviti watamuka unonzi Lucky Makandi akandomutsa murume wangu, ndopatadzika na Lucky Makandi patasvika panga paine iye merigiregiri. Tikati chiitiko izvi hasi tikuti tione tega, akatomutsawo umwe anonzi Majosi. Murume wangu ndopakamhanya chimutsa wanhu wese. John Pete kuti aiwa musamutse wanhu wese, patikati sisi kuti tore chiitiko chitega hazviitika. Zvikanzi hamusikuona here Muroyi anga pamba pangu da kupedzisa mukadzi wangu ari kurwara nemusana. Tikati aiwa haasi Muroyi pauyu, ndimerigeregere uyu, hakusi kudhakwa here. Zvikanzi aiwa Muroyi time abva atanga kutodaira foni yake, isi hatina kunzwa munhu akafona pa, takangonzwa angoti halo baba, Muroyi uya ndamubata, ndatomubata asati asvika kumba kwakepo aripo. Saka vamwe wese pakazouya merigeregere uya akangoti akarara paangarara, haana kubudisa mashoko. Munhu achibva angoti zii, anga ine bhutsu 1 yereti nebhurugwa rake remukati. Mimi wapiri muti Muroyi akambobatwa here aine bhurugwa nebhutsu 1. Akati aiwa Muroyi uyu ndiye akapedzisa mukadzi wangu uyu. Tikati amene ndimamuona Muroyi wanesito pakati kundomubuya. Zvino merigeregere zvati zii achamuka here uyu. Zvikanzi aiwa dhimoni rakachabata, siya yakadaro achamuka. Wanhu wese kusvika kunze kwakaedza, mapurisa ndokuzouya kuma9 chivatatorwa pastatimende nemapurisa. Mutumbu ubva watorwa wachibva wauya nawo kuno. Mapurisa asati auya kuno wakabva waenda pamba pake, iye haana mbobva asvika paipa papo, wachibva unotora statimende yayo chibva yatopera kadaro. Mapurisa akainvestigata, mapurisa akaita mainvestigation here, akabuda achiti chii, akapondwa here, akaita sei? Kuno akauya acho kuno kwacho paresults takazozwa chiti zvanzi akakachidzwa. Ainzi akachidzwa nehwahwa, saka ndozvakonzera kuti mapapu ake atadze kufema, ndozvasvikira kuti afe. Asi munhu kufa asina mbatya, hembe dzake dziri papo, akapfeka bhutsu imwe chete nebhurugwa remukati.
Aimwa doro ruzi. Masupa. Laura. Ini tidak semuanya Taurisa sinzei. ndakamutswa na wamadi waliwa mudzimai wacho anga ari kutaura saka wakatongotikuudza zvine pauka ati muka misi nemudzimai uyu ati kune sazi mapasipoti ati kune zvikanzi mukai mutedze rodhi kuenda kumashuwa ndikati kwaitei zvikanzi tomuka izvo zvinotononwa saka ndatongomuka pandatotorawo chimupini changu saka ndafunga kuti imbavha saka ndichibuda paya ndauda kutongoti ndipinde murodi ndopandakaona ichimupini ane tochi ndopakanditi asiya mupini wavo ndikati ndisiya mupini kumbori nei saka asiya mupini asisungamuka mupini nembwa yako izosere kumba ndikati zvaita sei zvikanzi wakamboona murodi ndikati hasandaona murodi ndikati murodi wacho ndiani zvanzi uya kuno pakatungamira vamberi akavheneka netochi yavo patasvika paya ndikatomuti iwe wasina kunditaridzira ukameri regeregere ndichipo munhu hakusi kudhakwa zvikanzi hakusi kudhakwa hakuna zvinhu zvakadaro anga asvika pamba pangu ndatofundirwa namadzibaba wanechi ndarowachi ukamuroyi pamba pavo saka muka ugezichi muteuro wandakaguka saka ndamugeza ukamuteuro wemvura wandakapinda mandamuka mandatonzwa pamusoro pemba kuti saka ndatonzi namadzibaba anechi achiteera nerodi munhu iye handifuti anosvika kumba kwake unomubata teera nerodi kumashuwa saka ndochitiko chadini chaitika pamba pangu munhu wemuroyi ndikati iwe muroyi meri anga akadhakwa sikanzi ndikati ini ndakatombomona ukandichidarika nemotikari zvomapasti 8 to 9 nditori nemwana wangu nditoti akadini akadhakwa zvikanzi ndozvatoitika zvinotokutaura zinto zvatika ndikati patatarisa akangosimudza musoro paya katatu merigeregere angoti atongotisa ndopapa ndati chitiko ichimandika umwe wangu kuti tione tega hazviiti zikanzi musamutsawana ndikati saka uda kuti tidini tiite sei hazviiti bharambomutsawa ndikati alright iwe zvisinganetsi chimutsa ukasavira wako ndakaziva ndikati savira wako ani mufoni anonzi chirenje ndikati mufonere ukasavira wako mutauro kuti ndochitiko chiri kuti unochawaona iwe ndopakabva afondera chirenje mai ndopakabva ati chirenje muka kuno kuve nemudzimai wako asi ubva wamutsamutsa nevamwe vanhu wauye kuno uone zviri kuno izvo zvikasikai kudini kuuya vakata foni mumbana wacho mumwe musikana anonzi Judy kutotanga kufonera vamwe vasikana vanopinda namuchechi nevamwe vakadzi vomusoro vanti manere kuno kudzikai kuno kuti abata muroyi kune muroyi uyamone muroyi saka vandopakabva vazotodini uya vanhu saka iye ukapa kuya vanhu bati nyaya haindiri kutaurira vanhu kuti nyaya muroyi chichi makandi aiwa akatinyarire isu tongoti tangoona munhu bedzi unipapo tangoona ngati no problem ndomataure tongaatinga tangoita kuti vanhu vadini vasvike saka pakazoya vanhu vanosaka kutongoya wakusororedza muroyi watozara vanhu paya iye ndopakati ndakunzwa chana rega ndiende kutsvaga chinodziya ndikati alright patongoenda nguva bva adzoka pakadzoka pakazosvika vanonzi vamashinga idzi pakazoti makandi uri kuona sei munhu ari kufema here munhu ndikati handisi kuziva ndikasongobvoka asi pandasvika munhu ambosimudza musoro katatu zvikanzi ngatinyaritsokuona kuti zvakanazwe saka iye akabva adzoka apfeka chijazi chake zvikanzi musasvike pane muroyi musasvike pane muroyi achamuka nguva yakwana zvomafofu anomo vanhu vamasvikadzi aya makandi ngatarise kuti munhu akamira sei ndopatakabva tasvika tatovheneka tikati shuwa pasisina chi pasina munhu zvakutodiwa papa vanhu ngatiarenjei kuti ukatiende ite polisi report iye kubva ipapo ndopakabva kuti so hana Natara nyaya madzibaba kasaka chombo mangoti awane ka mambo semamira zvakaita ukuona chokwadi kuti hazvina kuzwisisika
kufa kuti munhu wafa nezvakaitika zhizhinji havarisiziva kuti wanga huruwe kana kuti kudhakwa kana kuti kudini. Zvinokonzera kuti zvichizikamwa nechuru kuti chii chakaitika, kuti zvisunya zvina statement yakanyatsotiwa. Asi mapurisa akaita investigation akaona kuti hapana foul play. Chanamira kumachira. Mapurisa akaita investigation dzavo. Asi apa paita wana madzibaba. Kana paita wana madzibaba isita kuti siri kwechuru. Alright, endai kundonzwa kuti pane foul play yakaitwa here kana munhu akafa ega. Endai kuseri kwechuru. Right, budai nipanze nyanya isati yatombotanga. Makubva kunopechatanga. Imboenda kuseri kwechuru munoona mapurisa dari panze anongotungamirira zvekuita. Dendera. Chiremba kutaura kuti ndaona matambudziko mukati memhuri yenyu imi baba kureva baba vari pakati apo. Ndaona ndufu dzega dzega ndo dziripo. Asi chandaida kutanga kubvunza inyaya yetsvimbo yasekuru wenyu yakaenda kupi. Zvikanzi aiwa yakarashwa nenyaya kuti taakuenda kumakereke. Zvikanzi handina kuona chakanaka. Pari zvino ndaida kuziva kuti aida kudwa kuvanasikana kana kuti airatidza kuda kurasika nzeve kana kuti kudhakwa dhakwa ndiani, uye akasiya zvidziyo ndiani, uye vabva vatsanangura nekuti vanga vamuziva kuti ndimeri. Akasiya zvidziyo anga ari mutorwa mukati memhuri yenyu ndiani, akasiya kuremerwa, vabva vatsanangurawo zviri maringe nemhuri yavo. Kandi mumusha menyu mune zvikadzo zvakawandisa, mune matambudziko. Mumwe munhu akafa, kutaura kwatiri kutoita izvino unyoro huno hwamakakotsa ndiani, vabva vataura. Zvikanzi haana kurwara munhu iyeyo, akaita zvokumbunyikidzwa, vakabva vatsanangura kuti zita rake anonzi Mary. Zvikanzi akaita zvokubayiwa. Makambotarisa here kurutivi rwake rwekurudyi? Kurutivi rwake rwekurudyi uku kwairatidza kuti kwava kwakatsvuka kana kuti kuri kuzvimba. Makazviona here? Vabvumirana nazvo kuti ichokwadi, takazviona. Zvikanzi uyu mushakabvu uyu kufa kwaakaita pane munhu akatanga kumuona. Munhu akatanga kumuona uyu ane nyaya, ane chekuita, akabatwawo muchiitiko chokufa kwomunhu uyu. Ndiye atinopa nhau kana kuti dambudziko rokufa kwehama yenyu. Asi munhu uyu pari zvino akumhanya-mhanya kutsipika dare iri kuti risava rinoenda rifambire kudivi kwenyu. Arikuda kuti imimi munhu wenyu akumukirei imi werudzi rwenyu. Saka inini ndiri kuti pari zvino chenjerai pangamai imi verudzi rwo kuti dare iri rifambe zvakadaka. Ndopavazobvunza changamire pangadiwa chii, pandiwa mombe 2 kuti ndigone kukubatsirai nembudzi 3 dzorusumudzo kuti pagadzirwe matambudziko ari kukunetsai. Pakugadzirwa totanga kumusha kwamuri kugara vanhu yezvino, tozopedzisira nokwafira munhu. Asi pari zvino musabate-bate paguva remufi uyu. Ndo chenjedzo yangu, ndo mazwi ataura nachiremba Changamire. Munoti chii? Takutongoti ndozvatakutongoita takutondosangana siyana togara pasi tomati uyu akangwara akati mapurisa akauraya evidence yeumbomu kana kuti akabhadhara akarasa kwakuti munhu akachokwa akachizwa nedoro ari akadi akakonzeresa. Saka kuti muende kundaimusiridza kumapurisa haimusiridzi. Muchitoitawo chiwanhu kuti zviro zvidi zvifambe.
Saka mombe mbiri wani iwe pambiri dzodzo wani wonyora ipapo wani yamambo wani yachiremba nembudzi 3 kozoita yemapurisa $100 mozvibvisa rinhu kuti chirembawe anateke munondo muine zuva kamuri takabvumirana kuti musi wakati chiremba auye munhu mukangonotaura chete pasina zuva haatiri muku mukati mwedzi kana kuti chii noita kuti pamombe dzacho dzinenge wanenge wachidzionera ikoko kana kuti iri mari ma 350 zvataurika dai munozoita kuti dziri kuerengetwa kana munotengesa mukatengesa munotengesa nemari yakawanda mounza ma 350 saa nitokupai mwedzi toti toita mwedzi kanoti mwedzi ndokupai mwedzi toti nhasi uno tiri mamachi 8 toti isusu dare redu rozoita apo pawiki ya11 12 Saturday inenge iri 12 handiti chiremba uyako 12 kana mai wana mari area muunza chiremba ouya akasununguka anytime but hati isusu mwedzi okay go for April tinenge munozoya nemari pa11 Friday iri 11 handiti chiremba ouya saka 357